But mogere basi baba clip. Aina ndabaza na inisha inofana mugu. Notifisering ndo zvakazotona nodhapa. Afane kuzvivanza kana. Kana munhu achitaune moyo kwamwari. Chikuputa digital face mjana. Anofana unoti kushanda. Iya ngoma. Digito sana munhu shangwane digito ngoma. Anaiti pa stage. As danger. But bingone chidot maziso manje toche. Arisi mukatero. Yela nditore. Tide zvarongera ngoma ngono togadzira mari ngoma. Zanzinjira sika titomo. Ko muonga mashuti nangari ko mashuti kwako. Ariko. Bodo la chatombobata penozotabata chi. Oi, bate chibutu chenji. Sorry ngoma. Hayo bo. Orona bingade. Ari zvinhu zvandikuoneswa naMwari wangu. Ande kukumukoma dhiro. Arikuenda mukoma wangu wanje. Vanhu echimbudo waro wana style patana kudanyo bude ma video akawanda ono chimdala. Wakanyanyurwa kana to ayeyo kanobuda kanda chimborowe yakasipakanuri yacho rete yakabhutsuri wakaisa mwashuri nomborondekeza pale wanyanya mkomo zvinotongera neno zvinhu zvinofanira luka madeo watungamira unoji palogadziswa hembe dze bad boys tsvagira producer mari yake yakaipa film inoenda mberi producer ndikubuda sei pa video rakwana sikunyaso ndakuzoti artist bo Ayo bo. Pana visa yeti panika that kachinja. Azotooneka to bo. Ayo azotobo. Andi. Etsini bano wazi. Ezvibasa.